Davita wakatamba kusvika maila popota Miriam ndokuimba I give up. Ayo, I give up. Ndo chandogona ngokudze kuti I give up. Vana vanzvadzi, asi zvinombofamba sei chaizvo? Zvinofamba sei vazukuru vangu? Anditi, nhasi wese tongova nyaya dzekungoripota nyaya dzekuchitana chete vakadzi vevanhu nevarume vevanhu. Chii varume vakuru nevakadzi vakuru? Chii chanetsa mudzimba umu? Aiya ndauya nayo ndo yakatooma vazukuru, nekuti zvaitika ndezvekuti zvoni Madhuve anga ane chikomba chake changa chichimutsotsonya. Chikomba chachona tatoya nevhidhio rachona muchione mega kuti ndiani. Anditi so pari kutonzi pakatozoita kumitisa mukadzi wemunhu, ivo Madhuve akatozomitiswa nechikomba. Amitisiwa haana kugumira ipapo, akabva aenda kunotenga preparation yemwana wake. Manje gomba zvarinonzi harina mwana, apa munotokudii, rakatenga preparation kachikomba chakatenga preparation. Satoti hachina mwana here wazukuru. Right, kavidhio kacho ndokanotevera. Usati wasubscribe, chisubscribe, wotena on notification bell kuti pega patino upload a video you will be notified pachannel yenyu inokuigirai zvinhu zvichipisa. Mwina uncle venyu, the only Zimbabwean uncle Sane, hande itinozvionera tichiti much love. Wakatenga future. Wakatenga future here. Saka akatenga future ndiani? Zaka kuti akazotengera future mukadzi wakakwira ndo akakwira nhumbu yako kutengera future iwewe. Chaibudisa mari yacho wakatenga straight. Chaibudisa mari yacho future yacho. Iwe, wati makarara kangani wewo na Madhuve? Kairi ku appreciate. Wakatoza kuti mukadzi wemunhu ndamumitisa ane nhumbu. Ayo wakataura wandi wakazontaura kuti zidwani. Wakudza mushure mengu yakareba sei? Wakanofana ndorekule after kapi. Ukavati iwewe wataura zvinhu izvozvo. Ukavati ndiro chiti ndikati aiwa ndazvinzwa ndichauya mani hawa ndatora nguva yakareba ndoplezo ndandodzoka vasununguka vane mari. Wasiko chiti unoona mwana.